Muri Zimbabwe tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paFacebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages kuri sei kwose kwamungava muri kumativi mana enyika. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai: yo zvakangoma hazvo veduwe, what a sad story. Hanzi mukoma muri sei zvenyu, please post my story. Makaviko chitupa changu, inini ndinogara muJoburg and ndine sister yangu, she is my little sister, she stays in Bloemfontein. We have been happy and excited for her. She has been working ku Bloemfontein ikoko. Akambotanga ari ku Cape Town kwa ainge aishanda at a certain restaurant, ndokwa akazosangana na bamunini ava mu South African, but vane tribalism yakasimba. I don't know kuti nyaya iyi ndoisvitsa kuvakuru here, or should I just fight for her marriage, because mamwe mashoko andakanzwa vachitaura ndiwo mamwe akakonzeresa kuti ndikasike kubvawo pamba pake ndinge ndichizouya hangu kuno kukumba kwangu kuJoburg. I also work, ndinongoshandawo pane kamwe ka restaurant kungodaro tichingokiya mukomanashi. Ndakauya kuno kuone murume wangu, my sister, she also came, but akauya nefriend yake vakatanga kushanda ku Cape Town. Zvose zvainge zvakatorongeka, achitochengeta mwana wake uyo ari kumba anogara naMuchembere, but kubva zvaakazosangana nabamunini muSouth African, ndinotoona kuti asisina kunyanya kurerekera kuzvinhu zvatinenge takaronga kuti tinge tichizviita kumba. Kana mari chaiyo, kutumidzira amai mari, anozototumidzira mari kumusha, tazotomubvunza kuti asi nhaiwe, ko unoti amai vanofanira kuti vange vachiita sei nemwana, apa iwewe hauna kana sendi rauri kunze unombotumidzira. Saka anongotorawo advantage yekuti sezvo isusuwo tiine vana vanogarawo naamai, zvinenge zvadyiwawo nevana vedu ndo zvinongodyawo wake mwana. So I think kuti ndo maonero ake iwawo aanozviita, but I think kuti there is something that is much deeper and much darker. So we were then invited for Christmas holidays kumba kwavo. Takasvika pamba pavo, wainge uri musi wa 20 days, but by 24 ndainge ndisingachatodi kuramba ndigerepo pamba pake nemurume wake. Takazosimuka uri musi wa 26 tichidzoka kunoku. Saka iye hake handina kumuudza kuti chimiro chiri panapo handisi kufadzwa nacho. The first thing that happened is I overheard ivo bamunini vainge vachitaura, hameno kuti vaitaura nani, but pafoni vaitoita voice note vachiti makwerekwere akazara pamba pangu, please kana motranslator yenyu musazoisa kuchirungu, because munina wangu she does not like YouTube, she is very active zvake kuFacebook, and maybe ndo umakoti hwacho, she does not follow anyone wekumusha, anongotevedzera like maSouth African masocialites. Pandakaona Facebook yake ndakatoshandisa kuti kozva akato unfollowa vamwe vanhu vandaitoziva vaaifarira vakaita sana Madam Boss. It was one of her favorite socialite kuFacebook, but akato unfollowa. Like ukabata phone yake, you won't even think kuti she is from Zim. Kana isusu mukomanashi kunyora kwaanoita kana mazita edu kana vamwe vana sekuru, she does not even use anything that has to do neshona. Saka pandakanzwa ivo pamunini vachiita voice note vachitaura nemunhu wavaitaura naye kuti pamba pangu pakazara makwerekwere, ndiri kutadza kana kufara nawo makwerekwere. Saka vachitaura kudaro vaita sekunge vari kuimitate the way that we speak kana chitaura nechishona. Saka zvakandibata, ndakatodzokera mukitchen
ndainge ndakatobata glasi raiva nejuice zvekare nesadza randainge ndavabikira sezvo vachinwa doro. Ndakati vakararaka vachinwa doro usiku hwose nabamukuru vavo murume wangu. So makuseni ndakamuka ndichivabikira sadza. Saka vainge vari kumotikari kwavo hameno zvavaiita. Ndakangodzokera mumba ndikabva ndachizodaidza munin'ina wangu ndikati endesera murume wako sadza. Handina kunge ndakazomuudza kuti sei ndainge ndisina kuda kuti ndinge ndichinovapa sadza. Saka zvakandibata. After ndaita overhear that conversation, semunhu unotanga kubatanidza nyaya, ndikati that is why sometimes vaine kamwe rudeness kavanoita towards munin'ina wangu, because we once went out navo, so there was a way yekuti vaingotaura naye pakudriver kwaainge achiita. It was just somehow, but ndainge ndisina kumbozviisa mumusoro. But after ndazonzwa voice note iroro rekuti pamba pakangozara makwerekwere, ndava kutoshaya kutoti ndofema sei, zvakandibata. Ndiri kukunyeperai, which has brought me to your channel. Ndikudawo kuti mhuri yeZimbabwe inge ichindibatsira, ndibetsereiwo nyaya iyi. Ndoisvitsawo here kuvakuru, or we just need to celebrate marriage yemwana, because akachata iro rino gore. Ndichangoti mwana uyu akachata muna August. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna amai guru. Ngatitaurei navo amai guru ava mucomment section. Zvakangooma hazvo veduweya, pakaipa pakaipa. Itorika xenophobia iyi voita sei? Voudza here vamwewo vakuru vemumhuri mavo kuti mwana maybe haana kugara zvakanaka, because kana vachikwanisa kuburitsa shoko rekuti makwerekwere, ndakavabvunza kuti vaijoka here or what. Hanzi kana, vaitoratidza kuti vainge vatori serious, vakatoboekana. Pakaipa. Let us try to speak with our dear sister mucomment section. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Inzwaiwo nyaya iri pano. Hanzi mukomana chimakadii zvenyu? Ndinokumbirawo kuti munge muchindipostirawo nyaya yangu makavigwa chitupa changu. Ininiwo ndiri murume uye zvekare ndine makore 52 years ekuberekwa. Ndinorangarirawo nerimwe gore mumhuri makati mafiwa mukoma kwedu kwakambofiwa zvekuti pagore vanhu vainge vava kufa 2 each and every year, vanhu vachifa. Kwedu tinobva kuZaka. Saka ndakabva ndachizovhura shopu yangu muMasvingo. Ndavhura shopu muMasvingo kudaro zvinhu zvakambofamba zvakanaka. Handanyatsokuona kuti life panapa iri kunyatsokufamba zvakanaka, but zvinhu zvakazongotanga kungooma. Handina kunzwisisa kuti chii chainge chotora nzvimbo, but zvakaitika after ndaenda ndikanoshanyira hama dzaamai vangu. Saka ana mai vangu ivo vakakura vachirerwa nagogo mushure mekunge gogo varambana nasekuru. Amai kwavo kwavanobva kuChivhu. Saka takazoti vakwanisa kuonana nedzimwe hama dzavo dzeropa, ndopatakazoendawo tichinonoona kumusha kwana amai. Saka sezvo ndainge ndichingogarawo ndichienda ndichinonohodha kuHarare, because ndakatomboita mari zvekuti ndakasvika pakutenga karori kangu kadiki. Saka ndaienda kuHarare ndichinohodha zvandainge ndichida kuisa mushopu mangu. Saka ndaiwanzokuti kana ndichidarikawo nemuChivhu ndombodarikawo ndichinonoona vanasekuru vangu. So I think kuti ipapo panenge ndipo pandakagadzirwa, because zvinhu zvangu mukoma zvakabva zvachizodhakwa, zvinhu hazvina kuzombomira zvakanaka. Ndainge ndava kusakwanisa kana kubhadhara rent. Ndakabhuroka mukomana kubva mutown, kubva kuMasvingo, ndikauya ndikazovhura katakishop kwedu kuZaka, katakishop chaiko pamba. Nyazoona kuti haiko zvino zvimunhu uyu manje asara ari pazero. Saka ndakabva ndachizotanga kufamba, ndakaenda kune imwe n'anga. Ndaenda kun'anga ndakanobetserwa, ndikapiwa mamwe machira awo andakanzi machira iwawo ndaifanira kuzopota ndichimafuka.
kana ndikatengesa, kunyange ndanzi ndatengesa dhola usiku zviya ndisati ndarara, ndichingobva kushopu kwangu, ndaifanira kuti ndige ndichizotora dhola iroro ndisati ndageza, asi ndakashama ndobva ndagara pasi, ndobva ndaisa dhola iroro pamberi pangu, ndobva ndatanga kuombera ndichitenda Mwari nemidzimu yangu. Zvinhu zvangu zvakatanga kufamba zvakanaka. Chainge chondinetsa mukoma ndechekuti ndainge ndava kungogara ndichingorota ropa, ndichiona ropa rinenge rakawanda richizadza nyika yose. Ropa iroro ndairiona riri kumberi kwangu. Zvinova zviri zvinhu zvainge zvava kutondishamisawo kuti ko ropa iri randiri kumborota rimbori ropa raaniko. Saka ndakazodzokera kuya kun'anga uko kwandainge ndatorombesewa nekusaziva kuti machira awo andainge ndakanzi ndinge ndichitenga kwainge kuri kutotengera chikwambo machira iwawo. Ndadzokera kun'anga ndopa ndakabva ndachizopiwa tsvimbo, ndikanzi tsvimbo iyi yandoda kuti ndige ndichizokupa ndo ichaita kuti unge uchizova nelucky business. Ndikati zvakanaka. Ndakabva ndachizoudzwa kuti tsvimbo yacho yainge isingafaniri kuti inge ichizobatwa nemunhukadzi. Ndikati hapana kana chakaipa. Ndakashanda kuda about 6 months ndingori nechituckshop changu, ndopa ndakazotanga kusimukira. Mukoma ndakasumukira zvakashamisa everyone. Ndikabva ndachizobva kumusha ndikabva ndachizodzoka mutown. Ndadzoka mutown ndakaita lucky rekuti ndakabva ndachizowana shop panzvimbo painge pari very busy. Ndakabva ndachizovhura bhawa. Ndakangoita zvekungorentawo bhawa rainge ragara richitongooperata, but muridzi wepo zvinhu zvake zvainge zvisiri kunyatsokumufambira zvakanaka. Saka pandakavhura bhawa iroro kumucheke, bhawa iroro mukoma kurivhura kwandakaita handina kunge ndakaziva kuti aiwa ndiri kutobatsirwa nechikwambo changu. Ndainge ndichienda kune imwe chechi iPentecostal, ndisingadi hangu kutaura zita rechechi yacho iyoyo, but ichechi idzi dzemucheno nekuchema. Chaindinetsa ndaiti kana ndikaendako kuchechi ndainzwa kutsva, especially panguva iya yekuti vanhu vanenge vava kuimba madeep worship songs, vanhu pavanenge vonamata, ndainzwa kutsva kudikitira zvekuti ndaikwanisa kutombobuda panze. Saka ndaingoti ameno maybe ndava neproblem yehigh blood pressure, because ndakamboita dambudziko rekungogara ndichingofunga pandakabroka ndichizodzokera kumaruzevha ndichizonovhura katuckshop. Ndakamboita stress, ndichirarama ndiri mustress kwenguva yakareba. Saka ndaingofungidzirawo kuti maybe ndatova nedambudziko reBP. Handina kunge ndakaziva kuti ndiri munhu tova nechikwambo. Saka kuti ndige ndichizowanikwa ndiri panzvimbo yekuti muchechi imomo munenge muine moto, ndizvo zvinenge zvichizokonzeresa kuti ndige ndichizotanga kudikitira. Ndakabva ndachizovhara bhawa rangu. Ndavhara bhawa kudaro ndakabva ndachizovhura supermarket hombe. Ipapo manje ndobva ndakatanga kuona zvikwambo live and direct. One day ndakati ndiri mushopu yangu yainge yatokura, yakakura, yakatoita kunge supermarket. Ndiri mushopu kudaro ndopa ndakangonzwa voice rakati enda kutoilet. Ndokubva ndachizotanga kunzwa mudumbu. Pandakaenda kutoilet mukoma ndakaona kuti kumadziro kwainge kuine nyoka yainge ichifamba iri mumadziro, but zvakandinetsa mukoma nashe because madziro acho ainge ari smooth, but yainyatso-kufamba zvakanaka iri mumadziro. Yakangonditarisa ndokubva yatonyangarika. Ndakazoti usiku hwacho ndakarara ndopa ndakaona tuvakomana tuviri twakapinda mubedroom mandainge ndakarara. Tuvakomana itwoto twakabva twachizoti kwandiri, wakakanganisa mhiko dzako shamwari, saka tava kutoda ropa. Ndakavhunduka ndikati muri kuti ndakakanganisa mhiko? Mhiko dzipi dzamuri kuti ndakakanganisa? Handina mhiko dzandakakanganisa ini. Mazuva acho iwawo ndainge ndichigara kurujeko, saka kwainge kuine umwe mukadzi wandainge ndichidanana naye. Ainge akanaka mukadzi iyeye, chero chaainge achida ndaimuitira ini. Ndakati nerimwe zuva ndiri kumba kwake ndakangonzwa hana yangu kurova.
ndainge ndakagara panze nditori naye. Saka akangopinda mumba. Tsvimbo iyoyo yainge isina kumbokura, maybe about 60 or less than 60 centimeters. Saka ndaifamba nayo everywhere. Ndaiwanzokufamba ndakaiisa mubhegi because mazuva acho iwawo ndaibata mari yakawanda. Ndaifamba ndiine bhegi raigara riine mari yainge yakawanda. Saka ipapo mukomana ndakati ndiri kumba kwake, iye akapinda mumba ndokubva atanga kungoitawo zvemabasa zvake semunhukadzi achitsvaira mumba make. Inini ndainge ndakagara zvangu panze ndakatorelaxa paya. Saka ndakangonzwa hana yangu kungoti kurova. Saka pandakanzwa hana yangu ichirova, handina kumbozviisa mumusoro kuti pane munhu atobata tsvimbo yangu. Saka akavhura bhegi akandibira mari. Aba mari yainge yagara iri system yake yekuti aindibira mari. Sezvo ndaigara ndiine mari yakawanda, aiti kunyange akandibira kana $500, ndainge ndisingakwanisi kana kuzviona kuti ndabirwa $500. Saka semazuva ose akabva achizoba mari. Musi iwoyo tsvimbo iyoyo yainge iri pamusoro pemari because ndaiwanzokuisa tsvimbo pazasi, mari pamusoro. Saka ndokusaka ainge asingaibati, but ipapo paakavhura bhegi achiona tsvimbo akangoisa paside achitoibata ndobva atora mari. Aingotora ari $US, akatora mari akandibira mari ndokubva avhara zvake. Hana yangu yakarova. Handina kunge ndakaziva kuti mhiko dzangu dzainge dzatokanganiswa negirlfriend. Saka pandakaona tuvakomana itwotu tuchiti mhiko wakatoputsa mhiko, ndakati mhiko dzacho dzandakaputsa ndakadziputsa sei? Zvakomana izvozvo zvakauya zvakatanga kundirova mukomana she. Ndikabuda panze ndichitiza. Pandakabuda panze pane mumwe amai vainge vachitodarikawo nepagedhi pepamba pandainge ndichigara. Ndivo vakandiona ndichitiza because ndakabuda mumba ndainge ndakangopfeka sheti chete, kuzasi uku ndisina kana chandainge ndakapfeka. Ndakamhanya ndichidzokera mumba, kunyangwe ndakatuona vakomana itwotwo twakandimirira. Saka ndakabva ndachizodzokera kun'anga. Ndadzokera kun'anga ndikati ndo mashura awa ava kuitika muupenyu hwangu, handizivi kuti zvinorevei. Ndakabvunzwa kuti kwainge kusina here ainge akabata tsvimbo yangu. Ndakamboramba, vakati aiwa zvinetse, handei murumu iyo. Ndokubva tachizoenda mune imwe rumu. Ndakabva ndachizopiwa porridge randakanzi ndinge ndichidya. Pandakangodya porridge iroro mukoma, maziso angu akaita sekunge ainge avhurika. Ndikatotanga kutoona drama rose raitoitika muupenyu hwangu. Vashandi vangu vainge vachindibira, uye zvekare negirlfriend rangu rikuru Jeko rainge ragara riine system yekundibira mari. Musi wacho iwoyo akandibira mari. Mari yainge isina basa because yaingouya kwandiri like magic. Saka ndainge ndisina basa nayo mari stereki. Akabva achizobata tsvimbo yangu. Ndikatoona murumu imomo maainge ari muchitotanga kutozara chiutsi, but iye haana kana chaakakwanisa kuona. Saka vakabva vachizondiudza kuti sezvandainge ndichiona ndainge ndakanganisirwa mhiko dzangu negirlfriend. Ndikati zvinondoita sei? Vakabva vachizoti kwandiri, aiwa hazvinetsi, pano zvatava kuita ndezvekuti tava kuda kuti tinge tichigadzirisa. Ndikati saka tozvigadzirisa sei? Vakanditi zvinhu izvi zvinongogadzirisika nekudeuka kweropa, because ropa rikasatombodeuka zvinhu zvako zvapanduka zvichatongoramba zvichitongonetsana newe, zvinokwanisa kana kuzotokuuraya. Ndikati aiwa hapana chakaipa. Saka mumuri vanhu vakatanga kufa, ende vanhu vakatanga vasingasimudzi musoro vanhu pavakatanga kufa, but pavakazoona kuti panapa tava kutopera, vanhu ndopavakatanga kusimudza musoro. Ndipo patakazotanga kufamba, takafamba tikaenda munzvimbo dzakasiyana siyana. Pane hwane n'anga huru yadzo inogara kuChiredzi. Ikoko mukomanashe ndakapotsa ndanhongwa, but mari yakakosha mukoma. Kana uine mari unokwanisa kungoita yose yose. Saka taitwo kwatinenge tanzwa kuti kunenge kuine munhu anokwanisa kutibatsira, taingoendawo ikoko. Saka takazonzwa kuti kuChiredzi kune imwe n'anga inobetsera. Then we went kuChiredzi kuya, and ndini ndaitowanza kutoshandisa mari yangu
because ndini ndainge ndiine mari, ndine motikari zvekare. Taiwanzo kufamba tiine kombi yedu kuitira kuti tinge tichizokwana tose semhuri. Takati taenda kuya kuChiredzi ndokubva ndachizoita sekunge ndainge ndanangwa, saka vakandipa rimwe dota iro ravakanditi ndige ndichienda kunogeza naro. Dota iroro mukomana chindichakuudzai kuti chii chakazoitika. Saka takangoita communication pamweya. Ndakangonzwa izwi rakati kwandiri, chingotaura kuti ndinokupai $10,000 musandifumura. Saka ndakataurira pasi. Painge patori neumwe muzukuru wangu ainge akagara padhuze neni, akati kule matikudii, because ndakangoti ndinokupai $10,000 musandifumura. Ndikati handina kumbotaura ini. Akati but kule ndakudzwai muchizevezera, manga muchiti kudii? Ndikangoramba ndakanyarara. Saka ndakatora dota rangu riya ndokubva ndachizoenda naro ndichiti panapa ndava kutofumurwa, because vainge vakati kana wakabata chawakabata unototanga kutopengera pano mudare rangu, ende kuti ndinge ndichizokurapa unofanira kuti unge uchizoreurura, plus ndinenge ndichizoda mombe dzangu futi dzekuti ndinge ndichizokugadzira. Saka ndakatobuda murumu yamatainge tiri, ndatova nestress manje kuti panapa zvinhu zvazodhakwa manje, vanhu vose vachatozviziva kuti ndini ndanga ndichiurayisa madhara ose awa akafa nevamwe vana vatete. Saka ndakabva ndachizoenda kune imwe room uko kwandainge ndanzi ndokwandinofanira kuti ndige ndichizogeza, but not kugeza like muviri wose, kungozvigeza kufesi then ubva uchizozvidira madota. Ndakati ndichinopindamo murumu imomo ndopandakaona umwe womukadzi ainge achishandidzana nen'anga po pano pamba patainge tiri. Ndakabva ndachizoona ainge akabata chimwe chigaba chainge chiine madota. Akangobvuta chigaba chandainge ndiinacho ndokungonditarisa akagutsurira musoro wake akati, asi imi musiyane nazvo zvamuri kuita zvekuuraya vanhu, hanzi ndinoida 10,000 yangu. Ndakashamisika ndikati saka zvinoreva kuti tatoita communication pamweya kaapa. Ndakabva ndatora dota riya ndikazvimaya kufesi kwangu. Saka pandakazodzokera mumatare ndakasvika ndikagara ndikabayiwa netsvimbo everywhere. Handina kana kumboita any reaction. Banguru vangu manje vakazonongedzerwa netsvimbo. Ndakatobatwa nesetswa because ndakaona zvivakomana zvangu zviya zviviri izvi zvitokoloshi zvangu zvainge zvakadongorera manje zvakamira panze. Saka chakaita kuti ndige ndichizobatwa nesetswa, chimwe chacho chakati wamama mudhara uyu. Ndakabva ndaseka but ndikakasika kuzvidzora because ndainge ndatoziva kuti painge paine mets yainge yava kutoda kutotambwa. Banguru vangu ndivo vainge vachazonangwa uroyi hwekupedza vanhu mudzinza. Ivo havana chavakaziva, vakabva vachizogamuchidzwa chibhodhoro chiya icho chainge chiine dota iro randainge ndambopiwa. Ndakangoti shit damn it, mudhara uyu haana kana chaanoziva, but pari zvino titori kuhondo ende tiri pahasha. Yadyiwa umwe noumwe anofanira kuti anga achizonomira nezvake kuna Mwari kudenga, asi pari zvino ndomboita zvepano pasi. Vakabva vachizoenda kurumu kuya ndokubva vachizozvimwaya dota riya. Havana kana kumboita 2 minutes mukoma chainge chatoherereka. Nanhasi uno ndinoti kana ndikafunga nezvazvo ndinoita kufa nekuseka ndichiona vision rezvavakaona apo pavakazvimwaya madota kufesi kwavo. Takazongonzwa yainge yava noise. N'anga iya yakabva yangoti zvatanga, muroyi wenyu ndakubatirai, zvava kwamuri kuti munge muchindiudza kuti munoda kuti ndinge ndichiita sei naye muroyi wenyu. Saka vakabva vachizosimuka vachibudawo panze. Isusuwo tainge takati mudungwe tichivatevera. Takazoti tabuda panze ndipo patakabva tachizoona movie mukoma, African movie rainge richitoitika. Saka ivo banguru mukoma vakabuda muimba iyo yavainge vapinda, vainge vatobvisa hembe dzavo. Apa vainge vakaita kuzvitswinya bhora 1, vakazvitswinya kudaro
vainge vachichema apa vachiwedzera kuzvitswinya zvekare vachingomhanya. Saka vakabva vachizorohwa netsvimbo yasekuru vainge vachitibatsira, vakabva vagara pasi, vakabva vapiwa umwe mucheka wekuti vange vachifuka. Vakabvunzwa kuti vainge vachionei, vakaramba vakanyarara. Vakanzi chireurura kanda vakukupa mukana, zvinhu zvako zviri pai, tinge tichienda kunozvitora, tinge tichikwanisa kuzozviparadza. Vakaramba vakanyarara vasingapinduri. Saka takabva tachizonzi chitorai munhu wenyu munge muchimbodzokera naye because haasati ava kuda kureurura. Mukoma takazovatora banguru vaya tikadzokera navo kumusha. Iniwo nerweseri ndakadhiraivha ndikadzokerako kuchiredzi. Ndainge ndiine mari $10,000 yandakazopa n'anga iyoyo. Banguru vangu vakazoita makore vachingopenga because ndakatosiya ndatorayira ndikati kune n'anga yacho, ndikati kunyangwe anenge auya achiti ane kamombe kana 1 musazobvuma kuti munge muchizouya kuzobvisa zvinhu zvamunoziva kuti hazviko, chimbomusiyai munhu uyu. Saka vakangonditi asi zvinhu zvako dai waitawo wazonozvidzosera nekuti zvichaparadza dzinza rose. Asi mari vakaigamuchira mukoma. Hakuna anotozviziva kuti ndini ndakambopedza vanhu. Ndakazodzokera kun'anga ndikanokumbira, tikataurirana nen'anga, ndikapiwa dzimwe mhiko idzo dzandisingakwanisi kuti ndinge ndichizosheya nemi. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Zvakangooma hazvo vedu we, hanzi pakashanda mari. Saka zvinhu zvakadai zvinotoitika kuti munokwanisa kutoenda kun'anga, umwe munhu asina mhosva otobatwa zvichitonzi ndiye ane mhosva. Is it possible? Let us try to speak about it mucomment section. Rekedzei tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Zvakangooma hazvo vedu we, hanzi mukomana chimakadii zvenyu. Ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Ininiwo ndiri murume uye zvekare ndine makore 35 years ekuberekwa. Ndakauyawo muSouth Africa mugore mainge muri mugore ra2013 ndichisvika muJoburg. Ndakambogarawo nedzimwe hama dzangu but ndakaona kuti kugara nehama kunoti netsei. Ndakazobuda muJoburg ndikabva ndachizotanga kugara muPretoria neimwe friend yangu. Saka tainge tichishanda pane imwe workshop, painge pari paworkshop pataita zvepanel beating. Ndichishandapo ipapo mukomanashi, vanhu vaita madhiri because paita futi zvekubrekwa motikari, vanhu vachitengesa maparts. Saka ndokuita mari kwainge kuchiita vanhu vataishanda navo. Saka ndakazopomedzerwa kuti ndainge ndaba pabasa, ndikatombonogara 3 months mujeri, mapurisa achiferefeta nyaya. Ndakazongoona ndaburitswa mujeri but handina kumbogara ndakaendeswa kukoti, hapana kana dhoketi rakambovhurwa. So I think kuti maybe murungu akangotaurawo maybe nevamwe mapurisa ainge achizivana nawo vachida kungondipa punishment. Ndakati ndabuda mujeri mukoma, vakomana vandainge ndichishanda navo vekumusha, I then discovered kuti ndivo vainge vakanditengesa, vakapa wrong information kumurungu. Ndakabatikana mukoma, ndakabva ndachizopiwawo mari nemurungu. Akandipa mari ye2 months akati ndinozviziva kuti une mhuri, saka unofanira kuti unge uchizombotumidzirawo mhuri yako something. Ndikati sezvo ndainge ndagara mujeri kwenguva yakareba kudaro, ndainge ndichida kuti ndinge ndichimbodzokerawo kumusha kuti ndinge ndichimbonoonawo mhuri yangu. Ndakati ndasvika muHarare, mudzimai wangu iye akandiudza kuti ainge akaenda kuGokwe kunobetserwa neimwe n'anga. Ndokusaka ndakazokwanisa kuburitswa mujeri. Akandiudza kuti ainge akatokudzwa nen'anga iyoyo kuti dai ainge asina kukasika kufamba achitsvaka munhu anomubetsera, ndingadai ndakazotopikira mhosva yandainge ndisina kupara. Saka ndakabva
ndachizoenda nemudzimai wangu kuGokwe. Tasvikako takabetserwa zvekare nen'anga iyo yainge yakambomubatsira. Saka ndakabva ndachizobvunzwa kuti ko vanhu avo vainge vakandiripotera iri nyaya yekunyepa ndainge ndichida kuti chii chinge chichizoitika kwavari. Handina kana kumbozeza mukomanashi pavakandipa maoption. Ndakabva ndachizoti ndikuda kuti vanhu ivavo vange vachizosangana nemabad luck kana kufa. Vakanditi kana kuri kunzi uri kuda kuti vange vachizosangana nemabad luck kana kuti kufa, tinofanira kuti tinge tichizopisa jongwe. Saka vakanditi chitenga jongwe. Ndikatenga jongwe racho kubva kwavari. Ndatenga jongwe riya mukoma, takazoenda musango. Ndakanzi ndaifanira kuti ndinge ndichiunganidza mauswa. Ndakatsvaka mauswa akaoma ndikamaunganidza, then ndokubva vachizondipa matches. Apa jongwe riya ndainge ndakarisunga negavi kuitira kuti risazotiza. Jongwe iroro ndakabva ndachizonzi ndinge ndichizorisa pamusoro pemauswa. Ndikaita saizvozvo ndikabva ndachizobatidza moto. Pandakabatidza moto wakati uchibvira, mukati memoto ndakaona zviso zvevarume ivavo avo vakanditengesa kumurungu varimo mumoto vachitotsva. Ndakazoti ndadzoka kuSouth Africa, umwe wacho akatsikwa nemotikari. Motikari iyoyo mukoma yakangomutsika ndokubva yatotiza. It was a hit and run. Akazviita haana kumbobatwa. Umwe wacho akaurawa zvekare ari kuBhawa. Umwe wacho akazoti ava kuita zvemauber, ndiye akazoshayika. Mainge muri mugore ra2019 ndopandakazonzwa zvichinzi akakwidza vanhu veTaxi Association ndovakarequesta, but yainge iri fake request, vakamupfura nepfuti. Saka vakafa varume ivavo vari vatatu. Zvino mukomanashi, semaonero awo andakavaita varume ivavo vari mumoto pandakapisa jongwe, ndopedza ndinongogara ndichirota almost every day. Ndinongogara ndichingorota hope idzodzo. Ndinodawo kubvunza kubva kumhuri yeZimbabwe kuti ndingaitawo sei kuti ndiregedze kuramba ndichirota hope idzi dzandiri kurota, because dzava kutondikanganisa kana pfungwa dzangu. Hameno so zvandava kungogara ndichingonzwa sekunge munhu asisiri normal. Ndiri kudawo help kubva kune vedare renyu. Ndinokwanisa kungoti kana ndiri pabasa zviya ndinongonzwa kana kuda kungoscreama. It's like munhu ari kutorasika njere. Ndibetsereiwo. N'anga yakandibatsira yekuGokwe yakasoshayika munguva yeCovid. Ndakazodzokerako, vana vacho vakazoti uzodzoka. Ndikazodzokera vakati tichazokudaidza, musaramba muchingodzoka, tichazoita zvekukufonerai tiri isu. Mukoma, since that time when I went there havana kana kuzombondifonera. Patova nemakore kubva zvandakabvako kuGokwe. Ndiri kudawo help kubva kune vedare renyu. Ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Zvakangooma hazvo veduwe. Handiti ndimi makavauraya here? Sezvo murimi makavauraya, it means kuti muchatongoramba muchitongovarota vanhu ivavo. Maybe kana mukatsvaka hama dzavo movaudza zvakaitika kuti it was a revenge, ivo vakakurongeraiwo kuti munge muchizosungwa, yeti vainge vari ivo vaiita madhiri ekutengesa maparts emotikari idzo dzinenge dzauya kuzogadzirwa paworkshop pamaishanda. Vakazotengesa imimi mukasungwa mukagara mujeri kwe3 months. Saka it was like a revenge yamakaita, but kokuzouraya munhu manje zvakangooma hazvo veduwe. Ngatitaurei navo mucomment section mukoma vedu ava. Pane imwe message zvekare iyo yandakatumidzirwa yandiri kutsvaka pano ichibva kune vamwe vahanzvadzi vedu. Nyaya yakamira sekudai. Hanzi mukoma makadii zvenyu? Ndiri kukumbirawo kuti mundibatsire. Ndine hope dzandiri kuramba ndichingorota. Ndinonamata kuchechi ndinoenda.
ndinotsanya, ndinoita zvose zvinotarisirwa kuti mukristu ange achiita. Handizivi uye handinzwisisi kuti sei ndiri kurota hope dzakadai. I have tried to chase away the evil spirits if they are evil spirit. Hope dzekutanga dzandakarota, ndakarota ndainge ndakamira ndiri pamusoro pegomo. Ndakamira ndiri pamusoro pegomo kudaro. Chakandishamisa mukoma ndechekuti gomo iri rainge rakatsvuka neropa, but mugomo imomo munoita sekunge makafira vanhu. Vakafiramo vakafiramo iri nguva yehondo, ari makomrade akafiramo mugomo randisina kuziva kuti gomo iri riri nechekupi munyika yedu yeZimbabwe. Ndakabva ndachizonzwa voice remunhurume rakati kwandiri nyika iri kufanira kuti inge ichizoripa kudeuka kweropa rose iri. Ndokubva ndatovhunduka, ndakaita zvekuvhunduka ndikati ihope dzakaita sei dzandiri kurota dzakadai. Saka nezuro ndakazorota zvekare dzimwe hope dzandakarota mukoma Nashi ndedzekuti ndakarota mukomrade ari munhurume achiti ari kuda kuripwa zvekare. Saka handizivi kuti zvinoreva kuti kudii. Ende chinondinetsa panyaya iyi mukoma ndechekuti inini mhuri yedu takabva kuMalawi, ende kuti tingati pane akafira kuhondo I doubt. Ende kuti ndingati pane akauraya vanhu munguva yehondo I doubt, because vana baba vedu vainge vachitori vana vadiki panguva iyoyo yehondo. Saka I doubt kuti mweya wacho ungava uri mweya wengozi wakatarisana nemhuri yedu, because sekuru vakatobvawo kuMalawi. Saka ndikudawo help. Havana kuenda kuhondo. Handizivi hangu kuti vakafa sei, but I don't think kuti vakafa munguva yehondo. Kana mukaposta nyaya yangu muzondizivisa, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. And please do not share my profile with anyone. Hope dzakadai, hope idzi dzinoreva kuti kudii. Zvinotondinetsa mupfungwa dzangu kuti sei ndakarota ndiri pamusoro pegomo, everywhere kwakazara ropa, ndichinzi nyika iri kufanira kuti inge ichiripa ropa rakadeuka. Inyika ipi manje iyi iri kufanira kuti inge ichiripa? Uyu mukomrade wandakazorota achiti iyewo ari kuda kuti ange achiripiwa, ari kuita sekunge asinawo kufa zvakanaka. Please help. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu avo vari kuti zviri kutovanetsawo, because vari kuti sekuru vavo vakabvawo kuMalawi, hanzi vana baba vavo vainge vachiri vana vadiki panguva yehondo, zvekuti vangava vakauraya someone munguva yehondo. Vari kuti she doubts. Zvinorevei kurota kwavakaita vari pamusoro pegomo vachiratidzwa vanhu vakafira muhondo, hanzi vachiudzwa kuti ropa iri rakadeuka riri kufanira kuti ringe richizoripwa nenyika. So ngatitaurei nezvayo nyaya iyoyo mucomment section. Pakaipa. Hanzi ndiri muSouth Africa, ndinonamata, but it is very strange hope dzandakarota. Regedzei tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. So hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchizondiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Ininiwo mukoma ndakaisira friend yangu poison mudoro nekuti akandivhara mari, saka akazongowanikwawo akafa ari musango. Nefriend yangu tainge tiri mabest friend. Vabereki vake vainge vari vanhu vainge vaine mari, ndivo vaitonzi muvillage vane mari kana zvipfuwo. Vainge vaine zvipfuwo zvakawanda kudarika vamwe vanhu vose vemuvillage. Ende ndaitombopota ndichitomboshandawo pamba pavo, but ndichishandira chikafu. Saka iye akabva achizobva kumusha, akabva achizouya muHarare, akazotanga kushanda. Akazoti adzoka kumusha akabva achizondiudza kuti ainge ava nekambani yake yaainge ava nayo muHarare. Akazonditora ndokubva ndachizotanga kugara naye tichishanda muHarare. Handingatauri hangu kuti tainge tichigara tichishanda tiri kupi. Saka ndichishanda naye mukoma handina kuzofadzwa nazvo
kuti ainge achindipa mari shoma kudarika vamwe vanhu vose avo vatainge tichishanda navo. I expected kuti sezvo ndainge ndiri best friend yake aifanira kuti ange achizokasika andipawo promotion ndinge ndichizova manager mukambani make, but mari yaaindipa mukoma dzimwe nguva ndaitotadza kutoenda kumusha kuti ndinge ndichinonoona vabereki vangu. Ndakazoti ndaenda kumba nerimwe gore ndisina kana chandainge ndakabata, amai vangu ndakavaudza ndikati, amai muchindiona ndauya kudai ndisina chandiinacho, nhau ndeyekuti ndiri kushandirawo nzungu ndamenya. Vakabatikana apa iye ainge achiita madevelopments pamba pavo, apa ainge ava kutotaura nyaya yekuti ndoda kuti ndige ndichizoita zvekurima, saka iwewe unofanira kuti unge uchidzokera kumusha. Ndikatoona kutoti ainge asingatodi kundionawo ndichisimukira, saka takazoti tichitaura naamai vakabva vachizondipa kamwe kabepa vakanditi mune mushonga urimo, saka unofanira kuti unge uchizomuisira mudoro ndiko kuti ange achizokuwedzera mari yepay. Saka handizivi kuti amai vangu vaizviziva here kuti yainge iri poison, vakapiwa mushonga usiririwo here nen'anga, kana kuti chii chakaitika. Ndakangogamuchira kabepa kaya vakanditi usaudza kana ani zvake kana baba vako kuti ndine mushonga wandakupa. Vakabva vanditi mangwana chaiye wotosimuka. Saka ndakabva ndachizodzokera kuHarare. Izvi ndo zvakazondibatsira manje because ndainge ndiri paleave yemwedzi wose. Ndokubva ndadzokera kuHarare. Akatoshamisika akati, wadzoka? Ndikati ndadzoka because ndiri kuda mari. Saka akabva achizoti kune kwandiri kufanira kuti ndige ndichienda, toda kuti tinge tichimboenda kunogocha. Saka taifanira kuti dai takaenda tiri 4 nemamwe mafriends ake, but takazongoenda akati inini friend yangu wandakazouraya negirlfriend ainge aine umwe mukadzi ainge achidanana naye, but she was a married woman. Ndokusaka akazongoti zii asina kana kumbotaura nezvayo nyaya iyoyo. Saka takaenda tikatanga kugocha. It was a nice resort area, tichinyatso kugocha tiri padhuze nedam. Saka ndopa ndakazowana mukana ndikabva ndachizomuisira mushonga. Ndamuisira mushonga paakangotanga kungorutsa ndokubva ndati bigi unenge wanwa waguta chandeikumba. So we then drove. Tichifamba kudaro mukoma ainge ava kungorutsa, but ainge ava kurutsa zvakasangana neropa ende zvainge zvava kutyisa zvaainge ava kuita. Mukadzi uyo watainge tiinaye akabva ati shamwari, drop me off here, murume wangu ava kundinetsa, ende zvechokwadi murume wacho ainge achifona non-stop. So then I dropped her off, ndikatomupawo mari yekuti ange achizotoita zvekutohaya motikari ange achienda kwaainge achigara, because we were far mukoma, because we drove kutobuda muHarare but not very far from Harare. Saka takati tasvika pamba pake ndakaona kuti munhu uyu ainge ava kutotaura dzimwe nyaya dzainge dzava kutondityisa, achiti shamwari, ndokuita sekunge munhu aisirwa poison mudoro because matumbu angu ari kucheka cheka, enda neni kuchipatara. Ndikati apa ndini ndamuisira mushonga mudoro. Saka ndakabva ndachizoti kwaari, aiwa, pane vamwe gogo vandinoziva, handei tinoona gogo ivavo. So takabva tachizobva pamba pake, takati tava kuenda kwainge kuchigara n'anga yacho iyoyo, taidarika nepane kamwe kasango. Ndokubva ndamisa motikari ndikati ngatiitei zvekugurira netsoka, sezvo ainge ari munhu ainge achirwara ende ava kupera simba. Akangobvuma, ndokubva tatongotanga kungofamba. Takafamba kuda about 50 meters ndokubva adonha pasi. Mukoma, I then reversed the car ndichidzokera kumba kwaBiggy ndikanopaka motikari, but motikari ndakatanga ndaipaka pamba pake. Ndikati motikari iyi kuti ndiisiye pano hazviiti. Ndakabva ndachizoenda ndikabva ndachizonoisiya kubasa. Ndokubva ndatongotora makey ndikadzokera nawo kumusha because ndaitya kuti mafingerprints akazoonekwa ari mumotikari. So ndakadzokera kumusha. Amai vangu pavakandiona vakandibvunza kuti
kwokukasika kudzoka kasi zvakaita here. Ndikati mama muri kureva kuti kudii kana muchiti kasi zvakaita? Vakati kwandiri kasi akupa zvekare imwe mari nelivhi here? Ndikati kwete Big handifungi kana achiri mupenyu ini. Vakabva vagara pasi vakati ko chii chakaitika? Ndikabva ndavaudza zvose zvakaitika. Vakabva vati chibva wanyarara usaudza kana anyone. Pane akakuona here uchiisa mushonga wacho mudoro? Ndikati no mama, kwacho kwatainge tiri tainge titori kune imwe nzvimbo yekuti munenge muchingoita zvinhu zvenyu muri penyu muri mega. Asi ndakavaudza kuti paine umwe mukadzi watainge tiinaye. Takazoenda kun'anga ndikanzi ndinge ndichipisa mashizha emuhacha nebute rimwe randakazopiwa kuitira kuti ndisazonzi ndini ndakamuuraya. So Big uyu akazowanikwa ari kudhuze nerimwe location. Pandakamusiya adonha haana kufa same time, akatombomuka akadzedzereka nekutatarika achifamba achidawo kuti ange achisvika kulocation ikoko so that vanhu vange vachizomuona, but akazonopera power ndokubva achizodonha. Ava kutoda kutosvika padhuze nekulocation maybe about 200 meters ainge achiri muchisango ndokubva angodonha. Akatoita mazuva Big arimo muchisango imomo, then ndokubva achizowanikwa akafa nezvimwewo zvakomana zvainge zvichitotsvaka makwarimba kana muchimaziva mukasango ikako. Ndokutozoudzwa kuti Big afa. Apa inini ndainge ndiri palivhi ka. Saka pandakadzoka pamba vanhu havana kunzwisisa movement dzacho dzandakaita ipapo. Kana pandakadzokera kumba ndakamboda kushandisa bhazi, but ndikati mubhazi ndikwanisa kusangana nevamwe vanhu vekuziva. Ndakafamba ndichihaika mukoma. Ndaiti kana ndikahaika motikari ikati panapa ndo patiri kumira, ndohaika imwe. Then ndakazoburukira murodhi ndokubva ndachizorova netsoka kusvika ndichizosvika pamba ndichiavoida munzvimbo dzandainge ndichizivikanwa kusvika ndazosvika pamba. Pandakasvika pamba ndakatosvika ndakatobata chibuku changu ndichitoita sekunge munhu akadhakwa, sekunge ndainge ndatobva hangu kumashops. Saka hakuna akatombozviziva kuti ndo zvakaitika. Ndiyo secret yangu mukoma. Amai vangu handina kana kumbovabvunza kana kuzombotaura nezvayo nyaya iyoyo kubva zvatakazoenda kun'anga ndichizonopisa mashizha emuhacha. Zvekare nemukadzi uya hatina kana kumboita discussion yacho. I think kusaidi kwake akatongozviudza kuti haangambotauri kuti ndanga ndiina Big because marriage yake obviously yaikwanisa kuzoparara, but ndine shungu dzekuti dai nerimwe zuva ndikazosangana naye, just that kana zita rake ndarikanganwa ndatomukanganwa kuti ainge achinzi ani, because munhuwo wandaingoonawo aina Big we were not that very close. Vaingova girlfriend as she was married, and zvinhu zvake aida kungozviita in secret, and vaingoonana kwengova pfupi naBig. Ipapo patakaenda kuma-outings ndikangoti ndokainge kari kekutanga kutovaonawo vachitospendawo even half a day vari vose, because vaiwanzokuita ma30 minutes votongorara vose mumotikari, then mukadzi iye otodzokera kumba kwake. So I don't know kuti kwaari iyewo anotiwo kudii nezvakaitika izvi. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Akomana kam zvakangooma hazvo veduwe. Hanzi ndakamuisira poison mudoro nekuti ivo vanoti vakandivhara mari. Hanzi aifanira kunge dai aindipawo mari sekupa kwaainge achiita vamwe. Hanzi ndaishanda ndichiti ikambani yemukoma wangu, but ndaizongopiwa nzungu ndamenya. Hanzi Big uyu akazongowanikwa akafira musango. Tingati chii chakaitika? Kuti amai vacho tingati vainge vachizviziva here kuti mushonga iwoyo wainge uchazouraya Big, kana kuti ivoko vakatorowawo nesurprise, vainge vasingatozvizivi kuti mushonga wainge
uine poison mukati. Tell me what you think mu comment section. Are you enjoying the long episodes? You can tell me what you think in the comment section. Regai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi mukomana chimakadii zvenyu, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makaviga chitupa changu. Ndakarariswawo nedatya wainge uri musi wa25 December. Iro rino gore mukoma, kurara nedatya chairo chairo. Saka zvakatangira a day before Christmas. Ndainge ndiine boyfriend yangu, saka kune kwatainge tichifanira kuti tinge tichienda. Ndakabva ndachizobata mamessages mufoni make ndikati manje hauzvizivi kuti ndinozvigona even worse. Kubhawa ndanga ndagara hangu ndiri munhu anoenda kubhawa, but iye asingazvizivi. Ndaingozviita sekunge munhu atongori innocent asingaiti zvinhu zvakadaro, but ndichitoenda hangu kubhawa in secret. Saka ndakabva ndachizoti chance given, iwe watondipa ticket rekuti ndige ndichikuhurira manje. Ndakabva ndachizotaura neimwe friend yangu ndikamuti, ko nhai, where are we going to enjoy Christmas? Akandiudza kuti there was this other Christmas party, but you have to pay for entrance. Ndikati hakuna here ladies for free? Akati no, kunenge kuine mbinga, saka you have to pay something. So ainge achitotaura naadmin uyo ainge achiorganize that Christmas party, and she paid for me. Ndainge ndisitorina mari. Ndakatomboedza kutombotsvaka mari muzvira, but ndikashaya mari. Mari yandakangowana mukomana shenge iri yekombi yekuenda nekudzoka because this was going to be an all-night party until the next day. So when I went there mukomanashi, ndaingova ndiine mari iyoyo yekombi chete, ndichiti kana ndikazowanawo mbinga inenge yandifarira, it's either tinozoenda tozonorara kumba kwembinga yacho iyoyo. So I was not choosy on that night semunhu ainge asina mari kana dzemabhiya ndainge ndisitomborina. Mukomanashi ndasvika papati paya. It was about 6 o'clock or 7 p.m. Ndigobirwa foni mukoma. Ndakabirwa kamari kaya kandainge ndasara nako nefoni. I suspect kuti kamwe kamusikana so kainge kangori padhuze neni kachingotaura neni. Ndaitoka ignore because kainge kangoitawo zvako kakangozara mazitsvina. Saka ndakangoti kamunhu aka kachazondishaisa munhu anenge aine mari. So I was trying to ignore her, but I think kuti ndiye akandisecha mari yangu nefoni. Saka pandakaona kuti ndainge ndisisina foni, apa friend yangu ari busy nembinga yake, vainge vatobuda muvenyu apa kuti ndige ndichimubata ndisisina foni. Ndikati pano ndoita sei? Ndakatombokumbira umwe womusikana kuti ndige ndichitaura nefriend yangu paapp. Ndikaedza kutaura naye, mamessages aingoita grey tick 2 ticks kurakidza kuti mamessages aipinda, but she was busy nembinga yake vachitoita zvavo bonde mumotikari. Mukoma, I was stuck now. Ndainge ndisingachazivi kuti ndoita sei. Apa dry mouth, handina kana mari yekutenga mabhiya. Mukomanashi ndakazongo approacha imwe mbinga yainge yakagara nevamwe varume vari 2, but vainge vakapfeka kunge maNigerian. Ndaitofungidzira kuti vainge vari maNigerian. Ndakangosvika paya ndikati ndiri kukumbira kugara nemi. Vamwe vacho 2 vakabva vasimuka because ndainge ndakatarisa umwe wacho 1. Saka vakabva vasimuka tikasara tiri 2. Ndikati, what I'm going to say, please do not judge me. I am not always like this. Ndikabva ndamuudza kuti ndainge ndichida kuti ange achindibatsira netransport kana achida bonde ndaizomupa. Akandibvunza kuti ndinogara kupi. Ndikamuudza. Akandibvunza kuti ndainge ndichida kuti ndinge ndichitoenda kumba that time or later on. Ndikati like now ndine stress, ndabirwa phone. Akati okay, no problem, let us go. Akabva achizotenga mamwe mabhiya, and then we went to the car. He drove. Mukomanashi takati tava muCBD muHarare, tava kuda kuenda kumba kwedu kuMount Pleasant. Ndokubva atongomisa motikari akati, so let us try and find a place where we can sleep. Ndikati iripo, will you give me some money on top because ndikudawo kuzotenga phone. Akandibvunza akati kuda kuzotenga phone yemari. Ndikati kutangira pa 200.
akati it's too much, how about 1 something 150. Ndikati okay, it's fine, I have no choice, but 150 ndeyefoni unozondiwedzerawo something. Akati okay, hapana problem, ndichakupa $40 on top. Ndikati thanks a lot. We then looked for a lodge. Ndikabva tachizoenda pane kamwe kalodge. Tasvikapo palodge paya ndikabva ndatobvisa hembe dzangu and then ndikatopinda mumagumbezi ndikamubvunza kuti ainge aine makondomu here. Akati ndine 1. Ndikati saka 1 iri bhoka. Akati ndinoda at least 3 rounds. Ndikati just 1 because une 1 condom. Sei wagara usina kurongeka, I can't give you raw without you being tested and me being tested. Akati okay, 1 yacho iri bho. Akabva ati I have forgotten something kumotikari kwangu. Ndikati no problem. Ndokubva abuda akabva aenda kumotikari. Ndaitofungidzira kuti maybe ainge aenda kuti ange achinoona kuti waita sei ange achizowana macondoms. So when he came back, ainge aine kaplastic ainge akabata kainge kari keblue. Ndokubva ndachizoona kuti mainge muine datya. Akabva achizouya akagara padhuze neni akati ini ndine problem. Ndikati problem yei? Akati kwandiri ndine sexual problem. Ndikati kasi haimiri here, une kadora here, it's fine, we can just do it. Akabva anditi no, nditori nenhengo itoripo, but dambudziko rangu nderekuti inini handitendedzwi kuti ndige ndichirara nevakadzi. Ndikati so what are you trying to say? Hana yangu by then yainge yava kurova kuita kubika mananga. Ndava kutya manje kuti maybe I'm with a serial killer. Nyaya dzatiri kungonzwa dzekuti vanhu vari kupondwa kuguruve idzi. Like I was really scared by then. Akabva achizoti kwandiri inini I am a businessman, ndinoita zve-buying and selling, saka ma-businesses angu anoda kusimbisiwa ende vanhu vanofanira kuti vange vachinditya in business kuitira kuti ndinge ndichizotengesa ma-products akawanda kuvanhu. Ndikabva ndati saka unosimbisiwa nei? Akabva ati kwandiri ndinosimbisiwa neshamwari yangu uyu anonzi Fred. Ndikati Fred ndiani? Akati iwe hausi kuona kuti mune datya ririmo here? Ndikati mune datya. So what does it have to do nebonde ratinofanira kuti tinge tichiita? Akati kwandiri woita bonde nemwana wangu uyu arimo muplastic. Mukomanashe ndakashaya kuti ndomupindura ndichiti kudii. I thought kuti maybe he was joking, but it turned out kuti he was really serious. Hameno zvaakangoita somaziso ake akangoita sekunge angochinja, akaita kunge ava nemaziso kunge ekitsi. Ndikabva ndatongoti okay, it's fine, ngauye kwacho tiite bonde. Akabva aburitsa datya iroro kuti ndikwanise kunyatsokudescribe kuti zvakaitika sei I can't, but ndaita sekunge munhu ari kurota ndichirara nemurungu. Then ndokubva ndachizongopepuka. Pandakapepuka mukomanashe ndainge ndichirimo mulodge imomo. Ndiri mulodge kudaro ndakaona kuti pabed panext neni painge paine $220 yainge yakaiswa nekanoti kainge kakanyorwa kunzi thank you babe for what you have done for me. Ndakabva ndatanga kufunga kuti no, ndarara nedatya, ndichatofa zvangu, ndashandiswa pamhiko dzehurombwa. So then I started crying. Ndikabva ndachizobuda ndikamhanya ndikaenda kureception. Ndasvika kureception ndakabva ndavaudza kuti ndainge ndasiyiwa nemurume ainge andiunza ipapo paguest house ipapo. Vakabva vanditi wauya panapa uine munhu wako wawanga uinaye, but hamuna kumboita more than 20 minutes muri mose because abva atongobuda akaenda. So they tried to look pa CCTV vachiti mira tuone manumber plates ake, because ndakavaudza kuti munhu uyu aburitsa datya akati ndoda kuti unge uchirara nedatya rangu, but from there on handizivi kuti chichazoitika. They then looked pama CCTV avo, and when they showed me mukoma, the guy, I could see myself in the footage. Ndine this guy, the same guy that I was with, and tikatoenda kuroom, but achizobuda ari ega. But what surprised them was that ndakavaudza kuti anga aine plastic bag. Paakabuda achienda kumotikari akatodzoka asina kana anything, ainge achitobaya baya foni yake nemaoko maviri. Kunyangwe paakazobuda for the last time achizondisiya ndiri ndega, ainge achitobaya baya foni yake. Saka vakati iwe footage haingambonyepi,
maybe you were too drunk. Ndo zvavakandiudza izvozvo. Saka I then checked out, ndikazokwira ndikadzokera kumba. So far mukoma handina dambudziko randambosangana naro. Maybe it is still too early. Handizivi mukoma kuti ndichapindawo muna 2026 here. Ndiri kutya kutaura kudai. I even told my friend akati iwe maybe you were too drunk, but ndakangonwa 1 bhodhoro chete patainge tiri mumotikari tichibva kuvenue ava kuenda neni kumba kuMount Pleasant tichizoenda kulodge. Ndopandakazotopedzisa bhodhoro iroro. I still remember kuti bhodhoro racho ndakatovhura window ndikarirasa apo paainge ava kutokona tava kuendapo palodge ipapo. That is what I still remember very well. Handizivi kana aripo akambosangana nazvo izvi zvandasangana nazvo. Please try to assist me. Ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura nezvayo nyaya iyi mucomment section. Zvakangooma hazvo vedu we. Strange things indeed they do happen in this world. Hanzi ndiri kutya kuti ndakashandiswa pamhiko dzehurombwa. Is it normal? Chii chakaitika? Was she too drunk? But hanzi ndinonwa doro mukoma zvekuti ndinganzi ndingadhakwa ne1 bhodhoro. It is impossible. Handingambodhakwi ini nekuda kwe1 bhodhoro iroro randakanwa. Maybe vakakuisirai something mudoro that made you to hallucinate. Say pa footage yepa CCTV pasina kubuda mbinga yavo yakabata plastic bag, because hanzi ainge aine plastic bag reblue mainge muine dachka. So let us try to speak with our sister mu comment section.